But how was it? How was the experience? How was the experience? Mupenyu pane maproject atakamboitaka but iri yakachirema. Ranga chirema shamwa. Ranga chipisa. Andiri kunyebera project ino ikai yatishura. Yanga ichipisa. Yakaichipisa. Nanasi chiri kutopisa. Do you know there's a time takatengesa mota na mofka. Makatengesa mota. Takatengesa mota because ndakambona post yamakaisa muchiti mutengesa mota. Takatoona kuti azvibatsire kufamba neGLE. Mota ye 45,000. Isiri kufanisa deck. Apa paraiswa deck. Deck rinoto itori mota. Deck manje ndiri kunyebera. Paripo patakamboita stuck na mofu akachamwarika mota ngaende. Shamwari. Ende kutengesa mota it took us time. Mota ingotengi ngokutenga chingwa msho. Ndizo. Right. Bamlo manje. Chandinofarira kushanda neBamlo. I know kune mamwe construction companies ariko atinoto respect awo. But why takachoose Bamlo? Bamlo ine ma favors ainokuitira kana uri a client iri consistent in terms of payments. Payments amunenge mataurirana. So patakasvika padeck namofu. Taona kuti mari haisi kubatika. Asi tiri kufamba takagarira mari. Takati naBamlo ngatimbomirai. Makasi. Bamlo akati aiwa murungu, mofela. 2 minutes kani pushai. Mukataiwa ngatisiyane nazvo. For sure takasiyana nazvo. That's why takatora time. Because we wanted to build this house in 3 months. But takazvitadza in 3 months. Because pasapa panga paine matombo, the process kuoma kweslab kuti the process it was too big. Ndakabva ndaenda kunze kwenyika, mofu akasara wachita zvavari kuita. Takaita almost 1 month nasvika panapa. Tabata mari. Tukutsvaga Bamlo akati aiwa uyai kustand ngatisangane kustand because Bamlo akati andisida kukuona ikoko musauye munozoya makabata mari because mukuvaka kana uchita ma pay as you go pane imwe stage inodoka lump sum of money because roof inonzi deck haizodi kuti urambo chibhadhiro wakati ma 3,000 you have to pay ka lump sum takasvika panapa Bamlo achidira concrete ndakachema musodzi kudai. So that's Bamlo for you. That's Bamlo inobata client yayo se zvakangofanana as long uchivataridza shungu dzekuti ndine shungu yekuti imba yangu ipere. But kuvaka haisi kids game shamwa. Haisi kids game. Asi zvazvongoti hanzi akavaka saka nawo vakawo. But zvinomanejeka. Especially wakati aba pay as you go. Zvinomanejeka. Panapa kundai. Panapa backyard. Panapa ndiri kunyebera. Ndakatoti kuna mofuka. Patiri kupedza kuvaka panapa swimming pool ichipera. Allow me murume wangu. Kungopfekawo bikini ka 1 chete. Ndakati chingondibvumidza inga na Kim Kardashian anoposta kuti mabikini wani Beyonce paanoenda ku Maldives nemurume wake ari paside akatsvuka Beyonce Jay-Z ari paside akasvibirira akapfeka bikini ndibvumidze zvikanzi mukadzi wangu swimming pool ichipera aunopfeka ko bikini apa panenge paine pagola saka zvanda kuti uite chikundaika next stage apa roof yakuita sei roof yako yakuda kutoiswa izvozvi tichangosvika manje in 2 weeks time pane roof veplastering vakutotanga kuplaster vanoisa aluminium vakutoya vachita aluminium maglass chatochaya saka anytime soon I think tiauya futi papo tozonyatsoradza feel free ndakuudza mani kuti muupenyu dzimwe nguva udi kuramba wakapfimbika zvinhu chinhu chisacho chisingaibve vanhu vachitanza achiipa hapana zvomboitwa right chimira ndikudze izvi akuda kuti ndibvise heti bata heti ndakuudza wataura zvakanaka nenyaya yevanhu uri kuona pepe pandinotukwa paintaneti wangu ndinotukwa zvakanyanya pane zvimwe zvinhu zvinenge zvichiitika paintaneti zvokuti I know kuti mafanzi angu kunzoko deep inside anongafunga kuti why madam boss munodi kumbobata vanhu mumboshapura pazvandida kutaridza ndira kuvhura rurimi rwangu pasi perurimi pane katambo kaikai da kuti undiudza kuti kariperanda pana handina katambo ikako kwakaenda ndakabviswa kanonzi kadzita ndakakabviswa namai vangu kare hanzinda kuti ndisataurisi handitotauri why ndakada kutaura imba inoperere bwezi kana Bamlo anobva ati inoperere imba inogona kusatozopera ka
haiperezve because pane energy yacho neisina bhamulu ari kuda simende apa indiri busy kudairana nevanhu ndine maloyal fans anondidairira so zveiko zvino handina time iyoyo. What we want to do in life, paradiwa zvidhina, paradiwa pavement, landscaping iri kudiwa, miti nemaruva ada kudyarwa. Ndichingopedza kuvaka imba iyi ndinokutukirai vanhu painternet zvamusati mamboona. Attack. But anyway, guys, thank you so much. Chitima, I just want to say, unotaura unotitaura tichibusa mimba maniwe chikwe wewe nai kundai ramba uchiita zvauri kuita zvinoti inspire. Thank you. Vanhu vakaona the journey of our house. Yes. Vanoitawo hudokwa vari kuzviona through iwewe because you are showing us. Isusu futi kuti tizoitawo project iyoyi takati toda kuzoti Kundai azoyo achitaridzawo vanhu. But usagumire panapa, ndoda kuti uende kwekwe ukoko and then uko kucurrent uko ndoda kuti uende futi. But zvimwe zvinhu hazvingoburitswi pese unofanira kuita zvimwe zvinhu mbichana. There's a certain time yaunozoti you know what, let me just show the world. I know murume wangu itype yemunhu asingade zveshow off, but ini deep inside nenchikuvara handizvide zvavanoita mofu, but ndinovaregerera because vanibvumidzwa kupfeka bikini. Chandoona kupisa painternet zvokupisa zvezve ina handisina mbabvu kaini, handina mbabvu. Ndakati imagine ndakadai mofu akapfekawo shoti netumaruva tokubichi cheche. Thank you so much, Kundai. It's a sign. Ayo, handingoenda kasina kuita signature dance. Hana yako ngairove, hana yako ngairove. Vakaine bamlo, Kundai aripo vanokutaridza. Uchirega unditeera mani, don't problem yako iwewe.